Zimbabwe yaisa nzvimbo dzekubatsira mhuri idzo dzakarasikirwa mushure metsaona yebhazi reDNC iyo yakauraya vanhu 43 kusanganisira vana vanomwe 30 maZimbabweans ne6 vanhu vekuMalawi. Mariro ari kubatsirwa neHurumende uye kudzoserwa kwemitumbi kumusha kuri kuitika. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Hezvino zvichangoburwa pane tsaona inoshungurudza yebhazi reDNC pagomo reZoutpansberg kuLimpopo, uko bhazi raive nevanhu 71 rakabuda mumugwagwa richiita tsaona ndokuuraya vanhu 43 in one of the worst road disasters. Hurumende yeZimbabwe vakaumba mizinda miviri paBeitbridge border post nepaMakhado kuti ifambise mabasa to identify mabodies nekubuditsa mitumbi yevafi. So far 36 bodies have been identified through fingerprints photos by the Department of Civil Protection and local authorities. 30 Zimbabweans and 6 Malawians with 17 families already at Chilidzini Hospital helping out. Deputy Director Amai Veronica Bare avo vari kushanda nesimba mukugadzirisa nyaya yezvenjodzi iyi semafashamu vanoti vari kushanda vasingamire kuti varerutse dambudziko iri. On top of that, President Mnangagwa has ordered state-assisted funerals, and Dove's Funeral Services is ready to transport the remains once post-mortems and paperwork are complete.